Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe nhasi rava rimwe zuva. Nyaya tinayo kanhasi mhuri yeZimbabwe ndeye vana vechidika vari kuroorwa vachitonzi vamainingi ivo vaine makore madiki. Makadini soko? Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ndisina kutoziva zita rako. Ngiyaphila unjani Andrew? Mina ngisharp. Siyalibingelela mhuli yeZimbabwe ukuhlangana njalo namhla selingelinye ilanga. Indaba sihlangana sixoxisana ngayo ngeyabantwana abancane abangena emendweni sizwe sokuthiwa ngunazibani kodwa bona bengabantwana abancane. Elami igama ngoThando Class. Inyaya tinayo nhasi tadhumana nayo mudare ramambo makoni. Tikati aiwaka iyi imwe nyaya yaka atingoburitse dzese nedzana mudune. Iyi nyaya yakakosha iyi. Indaba le sichayisane layo edale lenkosi uMakhoni. Njalo nje sathi njombana sibona ukuthi indaba eqhakathekileyo. Siyazi ukuthi kulezi indaba eziningi ezithathwe emadale kodwa hayi leyi isibambe kakhulu. Hongu tichazokupai kutongwa kwayakaitwa asi pari zvino tangoda kuti tingotaura nemwana sikana uyu totaura zvakare namambo nenhau dzerudzi rworwuru. Sizalinika okugcweleyo ukubuswa kwayo kodwa khathesi sithe wothi sike sikhulume lo mntwana wakhona asichasisele ukuthi yini okwenzakalayo kwahamba njalo nje sizwe inkosi ukuthi indaba ezinje zikhona yini zenzakala kanjani ngoba siyazi ukuthi phakathi lapha emizini bazithwele kodwa bathula abanye bayesaba. Asisenguva dzese ka vana vezera iro tinovhara kumeso kwavo hatitenderwe nemutemo kunge tichivaburitsa zviso zvavo. Kodwa ngezikhathi zonke lingabona umuntu simvale ubuso kuyaye kusitsho kakhulu ukuthi ngumntwana omncane ukuthi wedwa ubona ifesi yakhona yahluza usizi kodwa asivunyelwa ukuthi sibaphumise imfanekiso yabo. Musakangano zvakare kulaika, kusubscribe nekushare content yatinenge tichikupai. Lingakhohlwa phela ukushare, ukulayika lokukhomenta phela litshengisa abanye ukuthi ezinye izinto ngezokuthi sifundisane sonke sivuleke sibe lolwazi. Drewmas Media taking you to another level. Ndine makore 16 ndakatorwa ndine makore 15 nemurume akandiroora akanditora akandiabhisa singaite aindirova pasi paanenge abva kubhawa. Ana mai vacho pamwe pacho vachindinima chikafu kana ndikakumbira sipo yogezi wondipa ndima yekusakura wondipa ndima yekusakura mwana wavo asi vachimupa inini woita yekundisakurisa ndichinotsvaga hangu sipa yangu yemaricho wakazosvika pakundipa imba ndaane mwana ndikavakumbira hupu hwangu waperamba wanditi usandikumbire hupu ndonoshandira hangu kumaricho kusvika takohwa fodya taendesa fodya tatengesa wakangondiwanisa $10 chete pahafu hectare yese imwe yese mari wakadya inini ndikashandisa hangu $10 yangu ndichihodhesa majigisi ndichipa twin sister wangu achinditengesera imwe mari ndikashandisa kutenga zvinhu zvandaitenga zvemumba kosi ndandapiwa imba iye aisambotenga yake mari aidya nana mai vake. Saka musi wandazotiza ndakanga ndaenda kunoeresa chibage kuchigayo ndikazonochinjisa kuna mama wangu vakandipa $1 randandikachengetesa twini wangu rekunogaisa
ndikadzoka manheru acho yakava midnight achindifurufuzha kusvika kwaedza kuti ndipe kunotendela ziyandikapo kusvika ndazoenda makuseni kumapurisa ndikanomhan'ara kuti ndibude nyaya yacho kozi papa zvava zvatooma kozi anga achatondikwadza nekundirova musi wacho ndopaakazobhadharisa faindi ndobva wangotigadzirisa indakati ai nhangu handichakwanisi kudzokera mumba kwavo kozi vanonondirova futi ndozviziva ndopandikazoenda mumba kwamai vangu ipapo but ndadzokera mutora hembe dzangu vakaita kundikandira mabhegi angu panze apa kwaifesa fesa. Ko iwewe pawakazoenda uchiti wakuenda kumurume ongova nepamiri? Ndanda nepamiri iyo ndiyo akatouya achinditora akauya iye murume wangu naana tete hanzvadzi dzake 2 akati tauya nokutora wane pamiri ndaisatozviziva ndopandikazozviona after a week kuti shuwa ndatone pamiri ndasvika kuchikoro wanga uchiita chii? kuchikoro ndandikuita form 3 pachinidzi secondary. Saka maticha nevese kana iwe hamuna kumbofunga here kuti iwe semunhu aida kuroorwa wango zvisingaita kuti uripotere mukomana? Zvaisaita at first because ndiye munhu andegara naye mama wangu vanga wasipa wanga uri kusouth ndaitya kuti ndakazomuripotera ndozodii manje. Ndiye aikuchengeta iye mukomana? But ndaona kunge munhu mukuru iye anga asina mukadzi here? Anga asina mbobvira akaroora. Saka zvakaoma. Iye zvinezvi manje wane mwana saka uchine pfungwa dzekudzokera kuchikoro here? Ndandine pfungwa dzekudzokera kuchikoro asi mari ndo pasina. Saka chii chazoita kuti nhasi uno muuye kudarira kwamambo kuzotaura nyaya iyi? Ana mama wangu vaida pfuma yavo ndozvanyanyosakisa kuti tiuye timhan'are kwamambo. Iyo after ndabva mumba kwavo vakauya vachitaura futi kuti mwana haasiri wedu saka ana mama wangu zvakanyanya warwadza vakauya vachiti toda pfuma yedu neugara kwaikaita kwemwana wedu wakamushandisa. Ko ivo vana mama sei vasina kumbofunga zvokusungisawo mukuwasha? Vanga vakumbomusungisa at first pavakanditora but takazongovadzora pavangoti vawanditora ndobva vazondinyengerera ukati dzoka tinobhadhara pfuma chiiva kutya futi kuti tinonosungiswa namama wadodzo kuvasungisa ndopandikabva ndadzokera ana mama bva wasiyana nazvo. Iwo nedambudziko rawapindana naro iri ende zvipi zvaunoda kuudzawo kune vamwe vechidiki vangave vachiri kuenda kuchikoro vangangogona kupinda zvakare matambudziko serawakapinda? Kune vamwe ndoda kuvaudza kuti vambosiyane nezvekuita musikanzwa vamboite zvechikoro nekuti mamarriages haana kunaka kupinda. Une mubvunzo? Murume akakuroora ane makore mangani? Ane 30. 30 years. Iwo une 16. Wane 16 manje saka kuroora uine 15. Iye aine 30. But ndiye akanga ari murume wokutanga here muupenyu hwako? Ndiye anga ari murume wokutanga. Tingati nematongerwo aita nyaya nhasi iyo uri kuzvionawo sei, zvakanaka zvakashata? Matongerwo aitwa nyaya zvakanaka kozi murume uyu akandisavisa long time. Saka iye anombosafa wachiona kurwadza kwazvo. Ndambonzwa uchitaura kuti aikurovera kuti sei usina kubika nyama? Aindirovera kuti sei usina kubika nyama iye haadi machanzi asi nyama yacho ndasina kana mari yekutenga kozi imwe yacho ndainge ndashandisa. Ko waidi kumuudza kuti nhaiwe tenga kanyama ndikubikire? Aibva aitowedzera kurova kwake. Aikurova nei? Aindirova nemaoko chaiwo kana nebheuti rake. Asi haana kumbogara ataura here paikurova kuti uchadzokera kumba kwenyu? Anombobvira ataura izvozvo. Ko vamwene vairatidza kuti vanokudawo here? Kana vamwene vaibvira kutoudza kune vanhu chaiyo kuti uyu akangouya yake panapa asi ndaisamuda. Ivo vataurawo kuti hanzi handambogara ndakamunyema sipo? Kwakutonyepawo kutotry kutozvijustifya but pachokwadi chaipo chaipoka vaindinyima sipo vachindipa ndima yekusakura kuti ndisakurira sipo. Wati unogara kupi kumusha kwenyu?
ndogara kuchinudze village 25. Taona pane nhau yemwana akatorwa achiri mudiki nemurume. Nhau dzakadaro dzakambonyatsomira sei? Tingati dzakawanda here mudunhu muno kana kuti kwete? Ichokwadi wane shamba kuti vanhu vazhinji kuno kumatunhu zvinhu zviri kuitika kakawandisa. Vanhu vari kuma 30 years 28 vamwe even kuma 40 vari kuitisa vana vari kuma 14 years 13 years 15 years pamiri. Warara nawo nenhau dzenhamo vazhinji vabereki vari kubvuma kuti vanonyengerwa upwa kamari zvonzi ticharoora mwana wenyu, taroora mwana wenyu mukadzi wedu. Vanobva vafara nekuti vanenge vabhadharwa chikamari. But zvinoita vanhu ava anenge ari matsotsi, inenge iri ngwena yakawandira chipuka chayo, kana kuti vanhu tinoti zvakafanana neshato inenge ichisanduka sanduka kunyewedza kuita kuti ibarekete chipuka chayo. Vanhu vanonyatsoziva mitemo kuti muno muZimbabwe hamubvumirwi kuti vana vaduku vararwe navo. Saka zvavanoita vaona kuti ndo zvaitika mwana uyu aita pamiri, vanobva vaenda vondonyatsotaurira nevabereki vayo, haiwa mwana wedu, ende vanobva vaenda kundomuda for 1 year 2 years. Wangoona kuti asvika makore aya ekuti no, hurumende yakubvumira kuti mwana yeye anokwanisa kuchinge akurarwa, vobva vatanga manje kumubata rafu kuti achiende. Vabereki vaya nekuti zvavanenge vakapromiswa zviya izvi hapana futi havana kuzviona, ndo pavanozounza nyaya idzi kuno kumatare. Waunza kuno kumatare wakuda kuti isusu matare titsigire kunyangadzwa. Saka isusu nenhau yekusangana kuma workshop, takanga tiri kuworkshop yezvegender, mhirizhonga dziri kuwanika mudzimba, gender week yatakange tiinayo. Hurumende yakatipa maworkshop, tikabvunza isusu kuti tiri kusangana nematambudziko aya, ende tikaendesa nyaya idzi kumapurisa, unongoona mapurisa hana zvaari kudii, zvaari kuita pamusoro penyaya idzi. Zvikanzi kwete na commissioner wepolisi weManicaland, zvikanzi aiwa nyaya idzi kana dzaitika, kana mawe maendesa dzisina kufamba zvakanaka titaurirei, nekuti ndo zviri tigadzirise so that vanhu varegere kudii kushupika. Ndo saka nimaona nhasi uno nhau iyo yauya, mwana akabatwa chibharo, tingatoti chibharo, kana uchirara nemwana ane 15 years iwewo uine 30 years, kubata mwana chibharo. Ende vabereka vavo vanenge vari kufunga nenhau dzepfuma, varikuda kuti vabhadharirwe chipfuma, but wasina kuti wane rudo nemwana uyu. Mukakaona, handiti makaona kamwana kamusikana kaya, ndikamwana kari kutotambudza kana musana wacho hausati watombosimba, kari kutotambura, asi nekuti akakurana nasekuru, vana sekuru vanenge vachingoda chipfuma, havana basa neyo. Vazhinji ndo inherera, nekuti vabereki vakafa neHIV makore, vamwe vakafa neCovid, dzasara dzanherera. Saka vanenge vachitoti chero ndikaendesa ndikapuhwa chimombe ndatorit, havana basa newelfare yemwana uyo. Ndo saka ndimaona vari kutoti tiruda pfuma, but vari concerned more nepfuma, havana basa newelfare yewana iwo. Asi tomboti zvaitika izvozvo hazvina kunge zvamhangarwa, mwana oroorwa, kutoroorwa kuya kwepamusoro kunzi uyo aroorwa, mozozviziva samambo, pakadaro ari kugara nemurume wake akaroorwa zvakanaka, nyaya iyo munoitora here kuti munoima kutozongoimira kuti kusvika painozoripotwa? Izvo kashoma kuti kana wachiyanana wachiwirirana kuti zvimboputike, hachiputiki nekuti vanenge ende hapana anotaura. Kashoma kuti nyaya idzodzo dzimbosvike, nekuti inini mambo handigari nevanhu, vanondogara nevanhu masabhuku,
Chatinotoda isusu kukumbira icongendization yemasabhuku kuti nyaya idzi dzisvike kumasabhuku. Ndiwo vanokwanisa kuonana vanogara neyo. Saka tinotokumbira kuti hurumende iite awareness campaigns kudzikisa shoko iri kuma-villages kumasabhuku nemadzishe. Ndo vanonyanyogara newanhu. Tibatsirane. Isusu tiri kuedzawo, asi nekuti hatikwanisi kunge tichienda tichindokampena nemaresources edu kamari katinotambira mukaziya kuti kakamira sei. Hatikwanisi kuti tiende nemari kuti tindotaure nhau idzi. Saka but tinotozoti patinodzibatira, kana dei kuri ndikadzinzwa inini, ichokwadi pandinongodzinzwira ndinoendesa kumapurisa kuti vadhire nenyaya idzi. But chakanaka kana zvakawarugarisana chakanaka kazhinji hazvibudi. Even marepa ari kuitika mumwe, but kana zvakanaka haabuditswi nekuti vanobva vangoti rorai wobhadharana mari wanauya wodzvinyirirwa, hazvibudi. But pazvinobuda ichokwadi, ini samambo handikakwanisi kuti ndidzibate nyaya idzodzo ndonyarara ndotodzibuditsawo. Tadzidza zvakawanda pabasa renyu iri kumasimedia rambai makadaro. Tadzidza zvakawanda pabasa renyu iri kumasimedia rambai makadaro. Muupenyu tinosangana matambudziko akasiyana siyana. Vamwe vanotorasikirwa neupenyu chaiko, vamwe kutorwa nenjodzi nenyaya yekuti vanenge vasingazive vanga my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe